kunoitwa ropafadzo modza mustudent wepano paChivhero College of Agriculture. Saka chatiri kuda kutaura nezvacho tiri kutaura nezvefish farming kumarimiro anoita hove. Saka tinenge tichirimirei kutengesa pamwe chete nekudya. Saka zvinotibatsirei kurima fishi kwatinenge tichiita. Hove idzi mukatarisa kunana Lake Kariba pane vane vakutorarama nenyaya yekupfurikidza nehove. Plus hove idzi dzinokwanisa kutipa mari. Plus hove dzinokurudzirwa nana dhokotera kuti idyai hove nekuti dzinotipa hutano. Saka chekutanga chindotaura nezvacho chekuti kana une pondi rako 10 by 10 rakareba 10 by 10 meters rakadzikawo 1.5 meters inokwanisa kupinda 1500 hove. Pa 1500 hove dzatiri kutaura nadzo tine mhando inokurudzirwa muno muZimbabwe inoita nemamiriro ekunze emuno muZimbabwe. Tine inonzi Nile tilapia yamunoziva zita rakajeketera stereki rinonzi Kariba bream. Saka Kariba bream iyi nemhaka ichikurudzira muno muZimbabwe. Kariba bream haikurumidzi kubata nezvirendo chekutanga. Chechipiri, Kariba bream inokurumidza kukura zvekuti by 6 months unenge wakutogohwa hove dzako. Kariba bream chechitatu, Kariba bream iyi yatiri kutaura nezvayo. Kariba bream iyi inodiwa zvikuru nemakastomers edu kana taapamusika because inonaka zvikuru. Nichasira umwe wangu anotida Ishe Govazo tanga kutsanangura pamwe chete nefeeding nemamanejero atinoita fish pamwe chete nezviri kukurudzirwa nehurumende yedu yeZimbabwe. Maita eni kubereka ndinoitwa anotida Ishe Govo, ndiri first year student pano paChivhero Agricultural College Center of Excellence. Ndichange ndichitaura pamusana pefish farming. Handitika pafish farming yedu tichataura about mafeeds. So kufish farming kwedu kune yatinotiyo green water then tobva tazoti commercial feed. Kana tichitaura nyaya green water tiri kuzama kupromota zvinhu zvinonzi izvo maphytoplanktons. Maphytoplanktons ndo fertilizer kana kuti zvinodiwa nezvinoitwawo algae. Algae inomera mumvura yatinenge ichigara hove dzedu. Hove dzedu hadzidyi maphytoplanktons kana kuti padzinobva dzadya algae dzotoona kudya nokukura kwakanakisa. However, sevarimi vanotarisirwa kunge vachitarisira kuwana gohwo rakanatsokura, gohwo rinenge richitarisirwa uye nekuti kusarwara kwehove dzavo. Saka dzinozopiwa inoitwa commercial feed, chikafu chokutenga. Apa kudzirera semabroiler dzinotopiwa juvenile 1 and 2 dzobva dzapiwa starter, dzopiwa grower, dzopiwa nefinisher yadzo dzobva dzapera. Kuchengeta hove uku kunotenga ikoko kubvira the first month up to 6 months. After 6 months hove yako inenge ichitarisirwa kuya kurema 300 grams. Handitika then pamafonzi ataogwa yanovewa 10 by 10 anopinda hove dzinokwanisa idzo kuita 1500. Sepachikoro pedu isusu tine maponzi edu maviri. Apa ndichakutorai mubhajeti yachona kadiki. Maponzi edu ari maviri anenge ane hove dzo 3000. Pahove dzedu 3000 isusu tiri kutaura kuti dziri 2 ari 2 maponzi edu tinotarisira kukohwa hove 2800. Hove 2800 dzichitarisirwa kuva dzine tonnage kana kurema kunokwanisa kusvika ikoko 498 to 500 kgs, tongoti 450 plus or minus. Handitika tikatengesa those kgs at $3 a kg, handiti dzinotibuditsira mari inokwanisa kusvika kuma 1.5 to 1.4 plus or minus. Murimi kana achingaona mari yakadaro, kugadzira pondi kunokwanisa kukosta iko $750. Then kuzotenga chikafu nezvimwe zvinhu, chikafu chiri choga nezvimishonga zvinodiwa zvakaita sana fungal stop nana virus stop nemabacterial stop zvinokosta mari inokwanisa kuita $553. Tikabvisa mari yatinge taona pabva pa 1.5, murimi anokwanisa kusara ariko plus or minus $700 to $800. Zvinova zvinoita kuti fish farming ive nekurudziro, uye idzi hovewo tinodzikurudzira tichitarisira neinonzi Rural Development Strategy 8.0 yakalonchwa inotaura kuti kunofanirwa kuitika ma-community fishery projects anofanirwa kuitika, ma-poultry projects, ma-pig projects anofanirwa kuitika. Fish farming dzinokwanisa kudyidzana nemamwe ma-projects andiri kutaura. So kuenzaniso unokwanisa kutorema hove dzako uchidzifidha nemanyuwa ehuku, unenge watointegrata kunova kubatanidzwa kweproject refish pamwe chete nerehuku. Kana kurera hove dzako kubvira dzichiri tuhove tudiki kusvika dzatova hove huru uchishandisa ndove kana kuti waste yenguruve, izvozvo futi zvinokwanisa kutorera hove dzako. Izvo zvose zvichiva zvinozoita kuti project tirilukrete kuda kuti unoisa mari shoma asi uchitarisira pakura after 6 months maita basa matendo. Taura kuti iyo fish farming again unokwanisa kuisanganisa nemamwe maprojects. Seapa patine mienzaniso tinoita isusu pano pachikoro, tinotora mvura iya inenge iri mupondi taita palm testing yedu. Palm testing tichiteka how fertilized the water is. If the water is too fertilized kana kuti yakanyanyisa kuva yakafertilizer inenge yazara lesei zvinodiwa nekuti algae yaimera, algae yakawandisa, panoitika competition between algae nefish dzedu, zvezvikompita pamusoro peoxygen zvinova mweya wekufema. Saka maplants sezvamunoziva anoita respiration, hove dzinoita futi respiration, saka oxygen inenge yave necompetition. Hove dzedu dzinotanga kutambira pamusoro, dzatambira pamusoro dzinoexposwa kuzvirwere pamwe chete neshiri chaidzo. Saka mvura iyi kana taona kuti pond redu riri over fertilizer, tinoiteka kana kuibvisa kana kuipamba kubvira mupondi
tichiendesa mugarden. Mhove idzi dziri mumvura dzino excrete kana kuti waste yehove zvinobuditswa nehove dzingava maybe tsvina yadzinobuditsa kana kuti chii, zvinoita kuti mvura inenge iri mupondi meya ive nenitrogen inosvikayo pa78%, meaning kuti kungoisa mvura iyoyo mundima yako yemumunda anenge ari mafuta chaizvo chaizvo. Ndosaka muchiona varimi vachizointegrata fish farming nehorticulture, kuti mvura iri kubuda mumafish ponds iri kuendeswa mumabhedzi pachiita mazimuriwo zvichidaro zvidaro. Ndo zvakanakira fish farming, ndosaka yakaiswa parural development